taise madho asina kuvharwa asina mbokiwa chingosvika zvinhu zvakanaka but iko zvino izvi can't variko vari kutawo zvepfuma noti kana iri nyengomuponda kokuzomucheka vaimuchekere mapatsi ndoni munhu kutoratidza kuti pane zvaakatotorwa pamuviri wake kurana it's not a good game zvakaipisisa tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Kune avo vasati vaita subscribe tinokukurudzirai kuti mubaye subscribe button uye kuti kusubscribe hakuna mari yamunotorerwa kusubscribe munosubscribe pachena. Mukurudzirewo vamwe kuti vaive vasubscribe kuti mhuri yeDestiny TV irambe ichikura uyewo moita like nyaya dzatinokuunzirai pano. Nezuro mhuri yeNorton Vakafumo na Mutumbi wemunhurume muno munjanji akanga apondwa. Chiri kurwadza uye kushamisa vanhu ndechekuti murume uyu akapondwa hapana kana chinhambo chinopfuura 100 meters kusvika mudzimba dzinogara vanhu. Papa ndo pakarara munhu akafutsirwa nemashizha wakaradzikwa papa musoro wangu wakaiswa uko tori nyangwe ropa ndozara zara. Vatataura navo vagari vemuno muNorton vati Norton yava kutotyisa nekuti hapasi kupera nguva vasina kunzwa kuti kune kwapondwa. Vati ivo vachitanga kugara muno muNorton inzvimbo yakanga ine runyararo yekuti waitosiya dzimwe nguva usina kuvhara kunyangwe musiwo, asi iko zvino izvi zvava kutyisa nekuti mbavha dzawanda. Inini kunzwa kuti pane munhu apondwa ndakazvinzwa, and then on my way tichiuya kuti ndizoonawo ndakasangana nevamwe murodi vakutodi vachitodzokera kudzimba vachiti munhu adi atotakurwa nemapurisa, but it's a painful thing because izvezvi zvamwe tinoenda kumabasa makuseni ndichida kunobata 6 ndofanira kufamba 1 hour nemaminutes pamusoro kuti ndisvike pabasa, but right now ndiri kunonoka kubasa every day nemhaka yekuti kuti ndibude kuno kuna 4 count to 5 zvakundipa zvakurema. Saka ndinototora nguva yangu ndiri mumba ndozobuda pawo 5 apa ndifanira kuripota pabasa na6 o'clock anti muri kuona. Saka kuriva kuti Norton tinoiziva yanga iri nzvimbo yakanaka chaizvo, taise madho asina kuvharwa asina mbokiwa chingosvika zvinhu zvakanaka, but iko zvino izvi can't do that. Uchingobuda umwe munhu akutosara achipinda mumba mako kana kuti uchingobuda urusangana nemunhu wakutoatakwa, saka zvinhu zviri kurwadza. Saka tinombobvunza hana kuti saka situation yakadai ichapera sei, zvichapera rini? Because maincidents akawanda aitika muno muNorton. Vanhu vari kufa hama dzangu handiri kunyepa, vanhu vari kufa hama dzedu dziri kufa dziri kubayiwa, saka chinhu chiri kurwadza. Murume akaurayiwa kunoko kuti mambonzwawo here kuti ndewe munharaunda ino here kana kuti kwaanogara kwasikana? Ini nezuro vanhu vandakanzwa vaiti hanzi anogara kwasikei, but sister yacho ndo yainzi ndo inogara muno. Chii chamungade kutaura pamusoro pevanhu vekuti havachakoshesa upenyu, vanhu vaakungodeura ropa? Ini nangu ndezvoti inini ndiri kuchinzi inini ndiri jaji inini hangu munhu anenge adeura ropa ka naiyewo dai kuchinzi pane that law yekuti munhu auraya anofanirwa kuhengewa. Vanhu vakadai so vangobatwa, sinzi vangobatwa zviri nani munhu aende kunohengewa. Boza vanhu vakadai so unogona kuona kuti munhu asungwa asi mangwana unozomona kufamba futi imomo macho muarea, saka it pains, zvinorwadza. Vanogara pedyo nepakaurayirwa murume uyu vane mastenzi ari mudhuze vativo zvava kutyisa nekuti munhu uyu aponderwa tingangoti anga ava mudzimba, zvokuti vakashamisika uye zviri kuvatyisa kuziva kuti munhu uyu apondwa muberere medzimba dzavanogara. Taona isusu kuti pamunogara nepakaponderwa munhu pedyo mungatitsanangurire here zvamakaona? Zvandakaona zvakanyatsondirwadza chaizvo ndezvekuti munhu anga akatemwa chese ichi mashure kufunda ropa zvakandibata
ndakasvika mumba ndakatanga kuchema ndakati nai Mwari wana kupondana zvokudaro dai kutange tisiri vanhu tamuka here kuti kurarama semuka here unanoponda munhu zvokudaro svika pasaizi yakadaro ndobva ndapinda pamba ndadzokera futi ndinyatsoda kutokuona munhu paakapidigurirwa pepai ndoone munhu ika kutoratidza kuti pane zvaakatotorwa pamuviri wake nokuti zvimwe zvaa zvakadonha penjanji zvaitoti ndinongwa nemapurisa achiswa pabhiki ndakati nai Mwari naimi zvingatoo kuti kurarama semhuka tichiurayiwa zvokudaro zvakandirwadza nanhasi zvichiri kutondibata kana sadza ndatombobatikana ndizvo chimubatikana ndikuurayiwa nanhasi zvinondibata. Kubva paurayiwa nepamunogara pedyo hazvikuvhundutsei here kuziva kuti munhu aurayiwa mudhuze nepamunhu? Tanga kwacho pane zuva masikati ndakapindwa nechato chingodedera kusvika nanhasi ndakangotasa nezvokuboka ndinyatsorwadziwa kubva ipapo ndinyatsorwadziwa kunzwa ndibatika kuti anga ari mwana wangu ndaitora matano asi kutorwadza kuti munhu handimbomuziva kuti anogara kupi asi ndikunyatsorwadza pamwoyo pangu kubereka kunongorwadza ungouraya munhu ngemuka hazvina kutombonaka vanhu ava davangoriwa mwatongobatwa zvavo vaurayiwawo sevaurayatwa mumwe wake ndozvanditongoshuwirawo izvozvo. Sezvemimi muri pedyo nepenjanji pakaurayiwa munhu hamuna chamakambonzwa here zvichida usiku kana kuchema kana noizi zvayo? Hapana chatakambonzwa kana noizi hatinamboinzwa tikazotongomuka kusini chinzwa kuti kune munhu akafa kunjanji ndibva tangomhanyawo vanhu vatanga tongomhanyawo ndibva takatozongomuonawo munhu iye asi nanhasi chitikongondorwadzawo kuti ngouraya munhuwo pasina chaangotadza ngomutora kana kuti pamwe akamutorera mari here kana akamutora zvinhu zvake here hatichatomboziva kuti chii chakatorwa paari chichada kushandiswa paari kana kuti inungo here dzekushanda here kuti akanomutorera mari zvindakafunga zvakawanda nanhasi chitongondibatawo. Vatambotaura navo vati kuno kunotoni kwakanyarara zvinhu izvi zvaisanyanyoitika iko zvinhu izvi zvinokubatai sei kuziva kuti hamusisina kuchengetedzeka zvaakutyisa? Zvakutotyisa zvakanyanya nokuti munotoni masingamboitika zvakadaro semafira aita vanhu goro rinorika titanga goreka mafa vanhu vakawanda pari zvino nhasi chitokudibata kuti vanhu vachichingofa nokupondewa pasina kuti munhu afa wasewa kana mushonga mumba munhu chingopondewa zvatenzi kwanhingi kwapondewa mumwe kwanhingi kwamunjanji mapondewa mumwe saka chingotorwadza nanhasi kuti vanhu vangoora dei zvekudaro inungo here dzekushanda vanhu ngavatsvage mabasa vamwe vakuita zvikorokoza takufunga kuti makorokoza chete hatichaziva kuti chii vanhu chaicho Mwari vakatwa munhu angoti makorokoza ndokuti anga akatemwa guru atemwa musoro hamheni kumashure kwake pamwe kune chinhu chakabviswa here hatichazivi nanhasi chingobata vanhu. Ndeape matanho amuchaita imimi kuedza kuzvichengetedza sezvemi muri kudhuze nekwakaitika chiitiko ichi? Takutongopindawo mumba nenguva ndozvatingochengetedza kuti takutopinda mumba nenguva netaimu dzakakwana taimu dzokupinda mumba dzakangokwana 6 o'clock dzakakwana takupinda mumba hatichafamba nokuti kwauda kufamba 6 o'clock hapana munhu anokuchengetedza wega nofanira kuzvichengetedza. Kuti chiitiko chaakuitika munotoni chaakutotityisa saka chikumbiro chedu chikuru changa chechekuti mapurisa dai apindira kana zvichibvira totombotumirwa iri ami chaiyo kana riot vombouya vomboita operation kunoku nekuti tikatarisa muna January pane murume weKingsdale mudiki akapondwa akaurayiwa ndiJanuary yeye toenda futi muna ipapa pamunomapa tine kesi manje futi yemunhu akaurayiwa paWildharvest padhuze apa nhasi uno tiri kutaura yepadhuze pedapo panjanji apa saka kunoti tiri makesisi ekupondwa kwevanhu munharaunda anotyisa apa nharaunda yacho zviri padhuze nesu hakusikuri radius yacho imwe chete iri kuitika chiitiko chakaita sechakadaro saka unotoona kuti uzogara wakanyatsogutsikana kuti ndiri mumba zvinonetsa kuti ndiri safe nekuti munhu kana achiponderwa apa iwo unozoziva sei mumba wakuti ndiri safe saka zvinhu zvokuti takutogara tine kutya kuti unogona kupindirwa mumba ukaita se ukapondwa vanobva kubasa dzimwe nguva vanobva kuma8 vaburuka mazupuko vari kufamba vari kuuya havasisina kuchengetedzeka nekuti munhu aponderwa padhuze saka zvinhu izvozvo zviri kutipa kuti tivhunduke titye kuti Norton yasanduka. Munotoni tichibva Glenview takauya 1995 kuzogara munomu yanga iri nzvimbo yanga ine runyararo waisatombotya kubva ukatanga kana kukurusa kuenda kunhou zvinhu zvese zvanga zviri right saka indoona kuti
zvatakufungira ka ndega ini ndikuona kunge vanomaina gold dzisiri pamutemo vanhu ava kunofanirwa kuitwa operation yekuti vanhu ava vamonitwe ndo vanhu vane zvivindi sirizvo vanofamba nemaokapu vanofamba nemapanga saka vanhu ava ndo masuspect andiri kutanga kufunga kuti vanogona kunge varivo nekuti kune nzvimbo inoitwa zvegold kuwest bend saka tikuona kuti west bend iko kudai kwamboonekwa zvekuitwa nako kwese kunokofambawo mapurisa nekuti haakugadzikana kutaura chokwadi unosara wogara zvako but unongosina kugadzikana ende stand yaunenge wakatenga uzotamika pane patori pako but kugara kwacho unenge une fiyo usisina kusununguka munyika. Tinoziva isusu kuti munhu kana uchifamba uchibva kwauri kubva kana wakusvika mudzimba unofa kuti haanda kutoona dzimba saka iko zvinoita kuti aurayiwa padhuze dhuze nedzimba padhuze dhuze ndonoti apa ukatarisa kushata kwacho pane bhawa padhuze saka utaridza kuti munhu akafamba distance yakadiki vazoita vazomudaro zvasangana wokuko akanga asina kuchekwa mapatsungi zvakaitwa ipapa saka unoti mabhizinesimeni acho ari kuuraya variko vari kuitawo zvepfuma noti kana iri nyengomuponda kokuzomucheka vaimuchekerei mapadzi vaimubvire vosiya futi vamudzikisa hembe hatizoti chirudzi chavaiedza kugadzira saka zvinongobata mwoyo zvinotyisa but Norton yanga isinombobvira yakadai Norton yanga iri nzvimbo ine runyararo Norton yanga ine rugare dzekupondwa taitoita kutongonzwa uko but iko zvino zvikada kutarisa hazvichatowo zvakutonga ameni zvazvo saka atanga tichikumbira chikumbiro kuti mapurisa edu ngaambotionerawo zvekuita kunzvimbo inoyi imbova nzvimbo inotombotumirwa vemutemo zvakasimba vamboita operation ndofunga ndoti zvimbodzikama nekuti less than 3 months panobuda makesi 3 evanhu vaita mufiro umwe chete usina kunaka zvinobata chaizvo zvinobata mangoma kuseni ndikatonzwa kuti kunjanji koreo mutombo kone munhu akone kwakafa ndati ndisvika ndakatona vanhu vakadzara wakamira muzvikwata nditotaurawo kuti saka nyaya yacho toifambisa sei asi munhu wacho makwariro anga akaita ndaratidza kuti anga akatsemuka kana akabvisiwa zvose nenhengo ingoratidza kuti inenge inga iripo here kudzana anyatsovhurwa but tengoona ropa zvichireva kuti mimi makatoona munhu iye achiripo munjanji asati atakurwa chitiko chakakubata isei chakanditwadza chii chamungade kutaura pamusoro pevanhu vava kuita zvakadai uye mataura nyaya yekuti ane zvaanga akabviswa zvichireva here kuti pane fungidziro yekuti zvichida pane vanhu vakabvisa zvinhu kuenda kunoita zvemarituals ipapo nomazingazipozi zvacho zvainzi akabvisiwa zvava zviri musoro zvimwe zvacho zvava zvitori munjanju tonge matumbu chichi pamwe wedu kwaipfungwa hanhu zvinokubatai sei kuti munzvimbo yamuri kugara imini munowanikwa munhu aurayiwa zvinorwadza zvakadaro zvakatotichisa zvatambona zvakadai vanhu vanofanira kubatawo tofunga kunzvimbo inoyi kwatiri kunonzi uyi itinoza tiri muNorton asi nzvimbo inoyi ndeipi ndiko kwakaonekwa chitunda chakafa chiri munjanji tataura nambuya vechikuru vati zvava kurwadza kushaya kuziva kuti vanhu vari kuponda vamwe ava inungo here kutsvaga mari here chii chakuitika muvanhu kuti Mwari vakasika mhuka vakasika munhu asi vanhu vava kutora hunhu hwemhuka isusu zvinotirwadza zvikuru noti kubereka kunorwadza uye munhu angoitwa fanike huku mumwe nemumwe munhu uponda mumwe munhuwo zvinotirwadza zitereki chishamisi ichocho izvi endi mudhuze nematinogara zviri kutirwadza mwana wangu zviri kutorwadza chaizvo chitiko chakaitika ichochichi hazvifaniri kunge zvichiitika kuita kuti vanhu vatye kufamba
nekutya vamwe vanhu kuti afanike shumba hazvifaniri kuitika izvozvo zvinotibaya mwoyo. Nanhasi tiri kudya tadza kudya sadza tiri kurwadzirwa zvikuru mwana medu mwoyo medu. Chiitiko icho chakatirwadza. Zvichida zvakaitika usiku, pane here zvamakanzwa? Chirongwa munhu akarohwa anochema kana kuti noizi yamakanzwa. Imimi sezvo muri pedyo nepanjanji mune chamakambonzwa here? Aiwa, hatina kumbonzwa. Vanhu vakazoti vanoenda kumabasa kuseni vachida kudarika njanjiyo ndo vakatanga kuzozviona izvozvo kuti zvaitika. Imimi munhu mukuru, firo kana kuti maurayirano akuita vanhu iko zvino izvi ndozvo zvaimboita here? Kugara zvai rufu rwaitotyisa. Kana kunzwa pane rufu vanhu taitotya kana kusvikapo. Asi unokunzwa apa papondwa munhu nemumwe munhu kuita shumba. Zvinorwadza. Munzvimbo ino yeNorton unonzwa vamwe vachiti kwakanyarara. Zvino here zvokuti zvaimboitika kuti zvaakutanga zvaakutozokutyisai? Kugara kwatakaita muNorton muno munokura makanga musina kana mbavha, chaitaiwacha hembe chichitorarisa panze dzakayanikwa tozotora mangwana. Asi pa3 years dzinedzi nonisi zvachinja. Kufunga kwenyu chii chiri kukonzeresa kuti vanhu vasakoshese upenyu saizvo kuti vanhu vakungotora upenyu hwomwe munhu ngari kutora wehuku? Hameno kana inzara here kana kuromba mishonga yako kunzwa vari kuromba vari kuita sei? Hameno. Vamwe vatataura navo vati munhu akanga akatemwa zvimwe zvinhu zvichibviswa. Imimi muchinzwa kana kuona mungati here zvichida akaurayiwa nevanhu vaida kutora nhengo dzemiri? Vanhu vaida kutora kunochekeresa sekutaurwa kuri kungeitwawo makore ano kuti vanhu vanongotora vachienda kumishonga. Hameni mishonga yecherudzi iyo uri usimba hwekusenza nekuwanga chinhu. Kana ukashaya basa unotsvagawo zvokutengesa kana zvokuita pane kutema munhu uchinoti ndiite mari. Mambonzwawo here kuti munhu akaonekwa akapondwa uyu ndewekupi? Munhu wemunharaunda here? Anozivikanwa here kuti vanhu vachiri kutotsvaga kuti ndewekupi? Vanhu havasati vanzwa kuti ndiani. Vanhu vachiri kutotsvaga nemhondi dzacho kuti ndedzipi, vanhu vachiri kutotsvaga. Aiwa, mashoko amungade kutaura kuvanhu vari kutarisa iko zvino pamusoro pekuti kuchengetedza upenyu hwevanhu? Ndingataure kuvanhu kuti vanhu vaMwari ngatizivei kuti takaberekwa takabva kuna Mwari, tisaite zvokuurayana. Mwari akasika mhuka akasika vanhu. Vanhu vasaite fanike mhuka, ngavaite rudo rwokudanana kwete kuurayana. Kuurayana it's not a good game. Zvakaipisisa. Tambonzwa mutaura nyaya yekuti vanhu vane nhungo dzekushanda iko zvino. Nokuti kudhara kwakanga kusina varume vasati vambouya kwakusina mabasa akawanda, asi vanhu vaingosenza, vamwe vachivhima, vamwe vachiita sei, vamwe vachitema maturi, vachigadzira maturi vachingotengeserana pata system. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe.